Nhasi tiri kushamba kunzvimbo inonzi kwaGono, tichingoti tichibva paChakonda kusvika paGono is just about 5 kilometers. Takambouya kunoku ndingati makore apfuura. Nhasi tadzoka zvakare. Nyaya yatiri kufambira imwe chete, asi nhasi pane mutsauko. Chakaita kuti tiuye kuno takanga tichibva kuChikurubi Female Prison uko kwatanga tataura navanhadzi Coletta Manyange vakange vachiseva sentence yekuti vakanga vaonekwa vaine mhosva zvinonzi yekubatsira murume wavo kubata muzukuru wavaigara naye Chibharo. Takazoya kunoku tichitaura nehama dzavo vakataurawo pfungwa dzavo dzakasiyana siyana. Asi chero tidzoke pazuva ranhasi ndechekuti vahanzvadzi Coletta vakabuda mujeri kubva kuChikurubi Female Prison. Tatiregai tizonzwa kuti upenyu hwavo pari zvino hwamira sei, uyewo vavariro neshuviro yavo yekuti upenyu hwavo huendere mberi yave papi. Vahanzvadzi Coletta, makadi zvenyu? Ndiripo zvangu, makadi? Tiripo, hanzi back from college. Chokwadi. Handitika. Takambosangana vahanzvadzi kuChikurubi kwatakaita hurukuro mine misodzi pamatama. Chokwadi. Muchiti mimi mhosva yamuri mhosva yamakaonekwa muinayo hamuna ruoko panyaya iyoyo. Handiti tinoda kuti tidzokere kumashure. Ranga rigore ripi? 2019. Ngatitange tichidai so. Chakakupinzai mujeri vahanzvadzi yanga iri mhosva yechinyi? Assist rape. Ndizvo zvakaitika here izvi? Kwete. My love, ndikumbira kuti vari kuridza radio vadzikise volume chana. Chii chakaitika paye vahanzvadzi? Ndaigara nemwana wenzvadzi yangu. Saka mwana wenzvadzi yangu uyu akatanga kurwara achibleeda. Kubleeda uku kwakatanga kuita kwangu kutanga kuenda period. Saka mazuva ake kuenda mazuva ake kuenda kuperiod akazinga adarikidze. Ndobva ndatoenda naye kwaChakonda. Ndichibva ndanotaura kuti mwana uyu ari kubleeda asi mazuva akaita sei awandisa. Paclinic. Ndobva vatomupa mapiritsi. Vamupa mapiritsi aye akaita kumira. Aita kumira ndakazoona pamba pauya SOS. Noti mwana yanga ari muSOS. Vakati kanzwa kuti mwana uyu ari kurwara. Ndakati chokwadi, zvikanzi tinoda kumutora kuti timuendese kuchipatara nokuti anenge ari mwana wedu. Ndakati alright. Anga ane makore mangani baba? Makore ake ekuberekwa akanga ane 13 years. Asi pabirth semwana wandakanga ndakatoresa birth makore ake anga ari ndichanyatsoziva nokuti ndakanga ndamurijusa makore ndichida kumutoresa birth sezvo baba wake namai ake vanga vakasiyana vachiramba kumutoresa. Alright. Saka ndichigara naye mwana uyoyo akabva aenda kuchipatara kuye. Aenda kuchipatara haana mbono wokugara, akabva atiza. Ndobva adzoka kumba. Akati vese vasvika vakandisiya kuchipatara. Havana chikafu chavari kundipa kana kuita sei. Saka ini ndaita sei? Ndadzoka. Ndakati unogotsoka sei? Vati vada kukuita sei? Vada kukurapisa. Zvikanzi ini ndadzoka. Ndobva agara. Saka nekugara kwe kwandaita nemwana uyoyo, chiri changa ari mwana anga asingatonzwi. Wokuti kana ukamuti chita chakati angasaiti. Kana ukamutuma kwawamutuma anodzoka nenguva yaanoda. Ndobva ndamusiya. Saka ndamusiya kudaro ndakabva ndazoenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique ndakabva ndazofonerwa naamweni wangu. Zuva iroro izuva randainge ndichitodzoka nditori mubhazi. Zvikanzi amaini Charity vauya. Vaiva vakatorwa. Ndakati vatorwa nani? Zvikanzi pane mota yavaiya vakavatora asi munin'ina wenyu anga arimo kureva amaini navo. Ndakati ndosvika mangwana kuseni. Ndazosvika mangwana kuseni zvikanzi vakatorwa. Vakaenda kupi? Zvikanzi handisi kuziva. Ndobva ndagara ndakati kana vachinge vatora mwana vasina kutaura kuti uri kuenda nemwana kupi, inini ndiye ndichizoitawo sei? Ndobva ndanyarara. Ndakambozama kuda kufonera amaini navo. Pangu pacho vanga vasingatodaira foni. Ini ndobva ndatongosiya. Ini panguva iyo ndakatongoitawo chigumbu chokuti vanhu vayo vakatora mwana. Kana vanhu vatora mwana pasina munhu vakaenda vakanovhura kumba vakarongedza hembe. Inini ndisipo. Vanenge vane chinangwa netarisiro yazvinhu zvavanenge vachiita sei
vachironga ndobva ndanyarara. Saka ndangoti gare ndakazonzwa unzi Charity akaendeswa kumadziva mhino kunonzi kuchindundumoko. Ndobva ndasiya ndikati aiwa kana vati vari kumutora vachimuchengeta ini rege ndingotarisa. Hapana kuita mazuva ndakabva ndazofonerwa nanzo dziatizo rangu inogara kwaChakondo. Yakati ameni Charity vauya vari panasi vakazvimba makumbo. Vati vari kubva kuchindundumoko asi vauya netsoka. Ndikati ko vari kuti chii chaitika semunhu tanzwa unzi vanzi vada unochengetwa. Zvikanzi vati ndatadza kukugara. Ndikati saka vari kuti nditumirei mari. Ndikati ini handikwanisi kutumira mari ikoko. Ivo ndavakwire kombi. Kana uchinge wakwira kombi woburukira kuDP ndozobhadhara kombi yekupi? Kunoku. Ndobva zvanzi alright. Mangwana acho akati akwanise kuti apinde mukombi nokuti makumbo ake akaita sei akazvimba. Vavarara akangorara 2 days ikoko. Vazomuka vachiuya kuzosvika kumba zuva ratoita sei ratodoka. Akapiwa kamwana kamuzukuru katete kunzi muperekedzi. Ndobva vasvika. Ameni Charity mauya mamuchigara kupo nani chigara kumadziva. Ko mamuchita nezvei? Ndakatorwa ndichiendeswa ikoko ndakanzi ndinochengetwa kupi ikoko. Saka chanisa kuti mubve futi ikoko chimi manzi muite sei? Mugare ikoko. Handikwanisi kugara ikoko nzara vanoti swedza nenzara vanoita sei? Indi vanongoti alright. Ameni Charity chengetekai. Inozvi makaendeswa kuShamva muchinzi munorapiswa makaratiza. Nasi uno matorwa maendeswa kumadziva matiza. Inini sekuitwa kwazviri kuitwa inini ndiri munhu akaipa. Muda unzi mugare kune vanhu vari chii? Vari nani. Zvikanzi kana tete ini zvandigare pano. Ndobva ndangonzwisisa ndobva ndangoti alright. Ndagara. Charity yanga asatoteereri zvachose. Zvongoti ndakangomutambiro panguva yongoti hapana zvandingaiti. Ndobva ndagara. Saka inini ndakatozongoshamisika. Funga dziri dzekuma kana ndisiri kukanganisa kuma 2:30 kana kuti 3 kana ndisiri kukanganisa. Ndichonzwa padhoo pachitwa sei? Pachinokwa. Ndobva ndatoti ndiani zvandichambva polisi. Ini pandakatovhura dhoo ndakatongovhura ndingoti sezvo murume wangu anosenza kumaino. Pamwe vaba matombo sevanhu vanombobo matombo mamaini egoridhe. Pamwe vanenge vaba matombo vaita sei? Vasungwa pamwe vari kuuya kuzoitwa sei? Zosecha kumba. Ndakabva ndatongonovhura dhoo. Ndavhura dhoo vanhu vakapinda mumba. Vangu vasina kupfeka mauniform. Ndobva totanga kudongora pasi pemubhedha vachitesa vakanditambuya murume nyaya uri kupinda ndikati enda kubasa. Zvikanzi masungwa. Ndikati ndasungwa nenyaya yei? Zvikanzi makabatsiridza kurepa. Ndakati kurepani? Zvikanzi Charity Manyange. Ndakatoseka. Ndikati munopenge here? Unondiudza kuti ndabatsiridza kurepa. Ndikabatsiridzire kurepa munhu. Zvikanzi manje matosungwa. Ndobva totonzi ambuya budai. Ndikati ndikukumbira kutora juice nasina bhutsu. Juice vauda kuti ungonditi harafu. Zvikanzi ndimumwe vasiye vatore chi juice. Ndikabva ndatongotora juice rangu nebhutsu nechikwama changu changa chine mari. Ndakango chachiri pasi pepiro ndatora chikwama bva ndabuda. Saka ndabuda ipapo ndakabva ndati ngatidzike nekuti ndinosiya makiko amweni wangu. Zvikanzi mutiudze road yekuita sei? Yekufamba nayo. Ndobva ndatongoteedzera zvavaita sei? Zvavaida. Tangotidzike igomo nokuti kumba kwangu kugomo. Tangotidzike igomo ndakatoona motikari yakamira kupi? Yakamira ikoko. Pindai ndakatosungwa ndatiiswa simbi mumaoko. Saka inini ndakafunga kuti ndiri kuenda asi ndichaita sei? Ndichadzoka. Saka ndadaro ndakabva ndatongoiswa mumota bva ndatosvika kuShamva. Ndobva ndatongobviswa, bvisai bhutsu, bvisai mabhra, bvisai mataiti. Bva ndatongobvisa, bva ndatonoiswa macells. Mangwana acho kuseni ndakamuka ndichibva ndatonzi ndikuenda kukoti. Inga iri Saturday. Vandaenda kukoti, vandangosvika kukoti kubhindura. Vandatongorimandwa. Ndobva ndatoenda kujeri. Saka kubvawo musi iwoyo handinozombobvira ndabuda pai? Ndabuda mujeri. Kusvikawo musi wa6 September ndichiita sei? 6 September 2024 ndichibuda. Handi maakutongwa muchitanga pekutanga maingonorimandwa handiti maakutongwa inyaya zvainzi chii? Makunzi Koleta Manyange panapa uri kupomerwa mhosva yakati titorei through process iyo. Okay, yakutongwa nyaya ndakatanga kunzi ndikuda unosumudza trial. Wanga uri musi wa 13 January 2020.
Saka neCovid mutongi wangu ainzi ari kurwara. Okay. Ndobva zvazonzi mutongi uyu apa leave. Saka ndakagara nguva yakati rebei kurimand. Ndiri kurimand. Ndobva ndazonzi ndakuenda kunotongwa. Ndaenda kunotongwa ndakangoti ndakapedza trial. Chazoti ngori muswani. Andronzwa yakutongwa manje. Yakutongwa. Vachikumuchuchisi naMajor Street vachitaura nemi ndinoudza kuti vaikuti chii ipapo nokuti imimi handi makangosikutorwa nemapolisi. Nyaya yechitongwa yakanzi inini ndaityisa Charity. Ndakamuti ndinokuuraya. Ndo mataurwa yakaitwa kunzi ndakati Charity ndinokuuraya. Ndakakunzwa uchitaura nyaya ipi? Uchitaura nyaya iyoyo. Saka inini ndakabva ndanzi ndabatwa nemusha. Kura kuti imimi maiti kune murume wenyu. Rara naCharity. Imimi mamachidzidzira Charity. Hanzi vandachidzidzira Charity. Ndokutaura kwavaita asi kwandisingazivi inini. Saka ndakabva ndazongopiwa mutongo wangu. Pamaenda kudara Charity akanga ariko. Charity akauya ka1. Achiuya Charity. Akati chii? Charity ari mudoko achitoti achipa umbo. Charity matauriro akaita akabva ati tete vakatora $20 hanzi vakandisa pachest. Kuti omari urare nababa mukuru. Asi zvisiri izvo. Saka nekuda kuvhunza Charity aitorwa semwana mudiki. Ende vaibva vati handifanirwi kunge ndichitomupindura zvinhu zvisiri izvo nokuti mwana mudiki. Nokuti akangoya zuva irobva atongotaura zvaakataura. Ndobva atonzi achada kutoitwa sei? Achada kutoonekwa. Saka ini ndakanga ndine shure yekuti dai murume wacho akanga aripo paground achitaura, achipupura kuti ichokwadi here chokuti inini ndakatora $20 ndichimuisa pachest kuti agone kurara mwana uyo. Saka Charity achitaura nyaya iyi kudare remhosva anoti baba mukuru ndomataura ndanditi vakarara neni vakamanikidza kurara neni. Tete vanozviziva. Tete vanozviziva. Saka achipa umbo hwake ndopata kuti nekuratidza kuti tete vanozviziva ndopa vakauya $20. Hanzi bvandisa pachest. Asi vaibva vatizvo ndakangoinzwa nyaya uchitaura ndinokuuraya. Pakanga paine zvikonzero zvaipa zvokuti sei baba mukuru vakada kurara naye. Zvaitirwe hanzi mimi muri tuna baba mukuru maizviitirei? Handichaziva. Handichaziva. Alright. Vadaro angoya zuva rimwe chete iroro. Major Street na prosecutor vakazokuti chii pamakasendenzwa? Pavakandisendenza vakati kuti chobatwa nemhosva. Saka takukupa 13 years in prison. Ndoza ndakabva ndasopiwa nemutongi. Hauna here kuvhunza kuti ko wacho akapara mhosva? Ndo zvandakavabvunza ndakati imi muri kunditi ini ndakabatsiridza kurepa. Ko akarepa wacho ndinotongwa sei? Munondipa mutongo sei? Iye akapara mhosva wacho ane chekurepesa wacho asimu. Havana kukwanisa kundipindura. Vakangoti tangokupa mutongo wako. Havana kukwanisa kundipindura nokuti ndakati hongu imi mukuti ndabatsiridza. Ko akarepa wacho aripi nokuti handikwanisika kuti ndichitongwa inini akarepa asipo. Ndinotongwa sei inini akabatsiridza akarepa asipo. Havana kukwanisa kundipindura. Dai akarepa kaanga aripo achitaura kuti zvichokwadi ndakarepa kana kuti handina achiramba mhosva yake. Ko kana akarepwa nevamwe vanhu asiri uyuyu ozongoti ini ndangofunga kuti sezvo ndaigara nababa mukuru rakuti baba mukuru ndiwo vakandirepa. Imomo mudare makaburitswa here umbo hwairatidza kuti Charity akanga aribatwa chibharo? Umbo hwanga huripo nokuti mapepa ekwachiremba aitaura kuti mwana akarepwa. Okay. Mapepa ekuti mwana anga akarepwa anga arimo. Asi rapist anga asimu. Saka zvinhu zvaingondishungurudza kuti saka zvinonzi akabatsiridza kurepa ndiye anosungwa. Ko akarepa uyu asipo. Zvinhu zvaingondinetsa. Mutongi wedare Major Street vachikuti Koleta Manyangi ndikukupa 13 years. Makazvigamuchira sei panguva? Handina kukwanisa kuzvigamuchira. Zvinhu zvakatongondirwadza.
zvokuti kubva panguva iyo ndakabva ndateta ronda mukati memwoyo wangu kuti wacha ari kunzi akarepa ari panze, inini ndiri kunzi ndakabatsiridza ndiri mukati. Uyezve Charity airambwa nehama dzese, hapana kana hama 1 yaikwanisa kuda kuchengeta Charity neunhu hwake hwaaiita. Asi inini nokumutora ndichingomuti mwana wanzvadzi yangu, rege ndimuchengete nokuti mwana anyanya kutenderera achingotenderera. Andisvitsa muno futi mujeri. Ndakafunga zvakawanda kuti pamashure apa mazuva aperayo panguva yacho sisi vekwamuriwa vakanga vambomutora vakasvika futi vokuda kusungwa nemapurisa. Saka ini ndakanga ndati pamwe takamutora zvinoita zviri nani. Pamwe dei sisi vakatadzawo kutaura kuti baba vacho vasina kuenda, pamwe dei sisi vakavharirwa vari vakatanga kupinda mujeri pamusaka vasungiswa naCharity. Saka zvinhu zvinotongondinetsa zvokuti handikwanise kugutsikana kuti zveshuwa Charity akarepwa nechete kana kuti ane vanhu vake vanga vatogara vachingomuita sei achirara naye nokuti mwana anga asinganzwisisi. Pane nyaya yamataura yasisi wekwamuriwa muchiti vakange vatombosungwa vakazongogona kutaura chii chakaitika ipapo? Akanga atiza hanzi akanga atiza pamba ndobva atonogarawo pamba pevamwe mai. Vakaita nguva vachimutsvaga atori pamba pevamwe mai, akazongoonekwa achitobvawo kuhuni achitogara pamba pemuchembere. Ivo ndobva vazitaura kuti mwana uyo wati achitsvaga uye semwana anga atoriporwa kuti tiri kushaya chii mwana. Vazoenda vachida kuti mwana uyu akanoramba tete vaya vakati handivazive vada kutondiba. Baba vacho achizofonerwa achibva kunoko achienda anzi vakanzi havazi baba vangu ava. Saka zvinhu zvakangooma zvokuti hongu ndakapika hangu jeri, asi zvinhu zvakangooma mukati memwoyo. Matorwa maenda kuprison vakasika kugamuchirai sei ana sekuru nana mbuya vekuprison? Kujeri vakandigamuchira zvakanaka. Hapana zvaunoitwa kujeri, chavo kungochengeta munhu anenge achigona kuchengeteka. Kana uchigona kungochengetekawo unogarawo. Asi zvinhu zvokungoti unongosanganidzanawo nezvinhu zvakaomarara zvokuti nzvimbo inenge yakaita sei, inzvimbo inenge yakaoma, hakusi kumba. Inzvimbo yekuti unenge wakaparadzaniswa nehama dzako, vana vako, musha wako, zvese unenge watoparadzaniswa nazvo. Muchisvika vanosiko kuitai sei? Ndoziva kuti vane kaprocess kavanokutorai kekukugamuchirai. Muchirangarira vakasvika vachisikuti chii kwamuri uyewo nemagariro amunenge muchiita ipapo? Kujeri kana uchisvika unogona kusvika ari manheru, mova matongonzi korera manyange mhosva ndeyei, obva wataura wanzi makore mangani uchitaura. Inini manje handakwanisa kuti ndinyatsoitwa interview yekuti ndichibva kujeri, nokuti pandakabva kukoti ndiri munhu wokuti pandakangonzi 13 years in prison ndiri munhu akabva tanga kutongozvimba panguva iyoyo. BP yanga yatiita sei, yatokwira. Saka ndakatozongozwa kunzi pamakore ako wabva nawo kukoti takubvisira, nokuti kukoti ndakazobva ndine 10 years nandabvisirwa 3 kukoti. Ndobva zvanzi takakubvisira 1/3, saka wasarwa ne 6 years 8 months. Ndodza uchange uchimhanya uri papi? Uri pano. Saka maigara sei ikoko? Ndozangu takambokurukura tiri mukati. Kujeri ndaigara hangu zvakanaka. Ndiri munhu aita mabasa ake akasiyana siyana emaoko. Ndairuka. Ndinoruka macrambag, ndinogadzira maslopes, ndinogadzira makey holder. Zvese izvozvo ndinozviita. Ndakazvidzidzira kujeri. Ndakazvidzidzira kujeri. Ndinotamba chess. Zvese izvo ndakazvidzidzira kujeri. Yamaigadzira nesadza? Kwakutone machessboard. Wakazouya chaiwo chaiwo? Kune machessboard chaiwo. Zvokuti ndaka 2022 na 2023 ndakaenda kuKami chinotamba chess. Makatorowa wakadzi kuKami? Ndakaita number 3. Ndakaita number 3. Handitika. I know that's fine. Muri imomo murume haana kuuya kuzokuonai? Haana kana zuva 1.
raakatombouya kana kutotiwo angotumira mumwe munhu kuti endewo munombonondionero mukadzi wewe wandaigara naye uye kuti ari sei waingonzwa kuti ariko ari kuita mari mari iri kubuda mangari mukorokoza mari iri kubuda zvekuti ipapo unobva utanga futi kutofunga kuti handina kana tenesi kuri kutonhora handina kana socks iri kupfeka kuri kutonhora pamwe ndiri kudya porridge risina shuga apa munhu ari kutoita chii mari apa futi ndiye muridzi wemhosva yandikaningirikeni yandakagarira munomu ubva totanga futi pamwe wakutorwara nekufunga saka waiti pamwe ronda reparoda kupora ndete robva radzimbirwa ubva utanga futi kuita sei kurwadziwa kufunga kwenyu hanzvadzi murume uyu ndiye mutomboti ndiye mupari wemhosva handiti imimi masungwa muri kunzi assisted Charity ataura nyaya yake kuti ndo zvaiitika murume haana kuuya kuzokuonai kana kutumira hama makapindwa nepfungwa dzekuti chii mungati zvechokwadi akapara mhosva here munhu because zvikonzero zvaita kuti asatumire munhu kana iye kuuya tomboti iye anga asingauye pamwe anga akutya kundogona kuti kuvharirwa kana kuti haana kupara mhosva asi ane kusauya kwake zvakakupai picture yakaita sei picture pekutanga ndaimboti nemagariro ataita ndaifunga kuti haana kupara mhosva asi nekuzofamba nekufamba kwenguva ndichiona kuti haasi kuuya haana basa neni zvakazongondiudza kuti mhosva akaita sei akapara nokuti munhu asina kupara mhosva kujeri akusungwe munhu kujeri magadhijeri asunge chii munhu magadhijeri anochengeta munhu asungwa saka zvakabva zvatongondiratidza kuti mhosva akaita sei akapara saka nekupara kwake nekugara kwandakaita 7.5 months ndaitarisira kuti pa 7.5 months apa mapurisa ari panze anogona kumubata ouyiwa naye iye kana achigona kuuya kuzosvipa inini iye ndandingaziva mapariro akaita chii mhosva yake saka iye akabva asiya bva angondisiya ndisoso ubva ndibatidzira moto kuti ini ndiite sei nditsve sekutsva kwandikazoita sei kwandikazoita ndichitaura nemitiri kuchikurubi panguva iyoyo maitomboti handifunge kuti murume wangu ane mhosva ndaitoti handifunge kuti ane mhosva asi nekuzogara uchiona kuti wapedza 20, 21, 22, 23 uchonzwa kunzi akatorora nzi vakadzi vake 2 achitogara nawo pamba ipapo mapurisa pamba ipapo zvinhu zvangu zvese zvakaburitswa mumba zvinhu zvakanayiwa nemvura zvakaora vachitoita upenyu hwavo hwakaita sei hwakanaka saka kuri kuti munhu anga asina basa nani basa newe nokuti munhu ane basa newe chaiyo chaiko anotosvika kuroora kuti mudzimba dzakasiyiwa ndingarure mukadzi ndakaisa umumu plus ndiri munhu akapara mhosva kaini ko ndakasvikosvikirwa kana kuti nemapurisa kana Mozambique kana kunzi ari kunzi haasi kuwanika manje munhu aitofamba achitokwira kombi achitosangana nevanhu achitoenda kwese kwanachakonda kupi zvese achitozvifarira asi zvinhu zvakaoma kuti akarora vakadzi vake 2 akatoita mamereji ake 2 pamakore andagara mujeri zvinhu zvangu akaisa panze zvakanayiwa zvaparara chimwe chinhu vanzvadzi pandakauya kuchikurubi tichitaura chaikushungurudzai zvikuru chakanga chiri chekuti hamuna hama yaiuya kuzokuonai chokwadi zvaikubatai sei panguva iyo zvaindirwadza zvaindirwadza nokuti waitanga kuti ndakasvikotanga kutasa kwakatangira raini rehama nerekwariri kugumira obva watofunga kuti kwedu kwekuye kana mvura ichinaya munhu akaenda murukova mari aimboshaika mari inowanika yebhasi yekuya kuzoona munhu ndova ndati mari ari munomu hama dzirimo dzakawanda asi hapana kana 1 ari kuya kuzondiita sei kuzondiona ndaizongoti mwari ndivanoziva ndova ndangonyarara hangu ndangoti mwari ndivanoziva saka pane here akazomboya kuzokuonai vakazenge vakuzouya anga atova mazuva ekupedzisira anga mazuva ekupedzisira
kutevedzera ndizazoti ipapa apa pamakore akati wandei apa pana akauya here kuzokuonai makore ekuwanda aya amaini makauya akawanda avari apapa mwana ndiyai akanga achiuya mwana wani nevamwe vakazinge vakuuya ndakazorwara last year ndakazorwara asi havo ndinovatenda ivo vacho vakanga vasingauye vakazinge vakutiwo vachiunganidza mari dzemushonga nokuti paidiwa mishonga mari youya yotenga chii yotenga mushonga saka ndakazongovati pamwewo vari kushaya sa vari kuzongorangarira kuti ndiri chii ndiri kuda mushonga kuti bhanditi riri kujerirere riri kuda chii kuda mushonga kuti rirege kufa rizobuda richi rakagadzirisa plus mhosva handingavapei zvakanyanya nokuti ivo vakatadza kuuya paground chavaifanira kunge vakaita dai vakauya paground vondibvunzawo vari paground zvino vakakwanisa kungotonga vari kupi vari kunuku vasina kuuya paground vakanzwawo ani inini hapana akakwanisa kuuya paground kuti asvikonzwa kuti zvakamira sei muri mujeri pandakauya pai mambotaura futi manga maidzidziswa mabasa emaoko kugadzira mabhegi maslopes nemakey holders zvinhu zvamaigadzirisa mamaterials aya maraw materials maizvaona kupi kuti mari yacho yakabva papi zvamaigadzirisa izvozvizvi maizvaona kupi zvamaigadzirisa mabhegi zvamaigadzirisa makey holders material yacho inenge ichibva kupi material zvakaitika ndekuti pakauyo vamwewo vanhu vakati toda kuti tikudzidzisei kuruka saka bva vatigira shinda dzekurukisa shinda malining mazipi tikatanga kuruka ari mabhegi saka taiti takaruka vaiva nezvinhu zvese isu taingoruka vobva vaenda kunotengesa mungozivo semusungwa hapana mari yaunopiwa yakati wandei waipiwa kamari kashoma kamari kashoma saka kamari kaiti kakauya kobva kanzi ndakaende kuwarandi saka kadaro kamari kake takazokumbira kuti tikati tachikumbira kamari kedaka katigone kumbotengawo shinda nezvimwe timboona kuti takarukotega tinoita sei saka ndobva tazonotengerwa nambuya vanosenza kurehab verehab ndo vakanotitengera zvinhu zvezvi ndobva tatangawo kuita sei kuruka saka tazoruka zvinhu zvezvi zvaenda futi bva zvanotengeswa imwe mari yacho yaienda kuningirikeni kujeri imopiwo imwe saka tapiwo imwe yendo imwe yekuti waiti pamwe shuga yapera uruda shuga woenda uno withdraw watenga shuga pamwe ndiri kudo dovi ndanzwa nokudya poriji risina kana dovi ndotenga dovi saka ndobva tazonzi mbuya futi verehab vaibva vatizvo pane zvimwe zvandakaona zviri kugadzirwa ngatigadzirei makey holder ndobva vanotenga zvinhu ndobva takubatsirana kuita sei kugadzira makey holder yaibva tagona chinotengesa asi aitika manje uri kujeri kwekwe unenge uri mukati kuti ukwanise kunofamba wega uchizvitengesera zvinhu zvako kuti zvinzi zvakurumidza kutengwa hautenderwi mbuya vanenge vachitotanga vatengesa zvavo kuti ivo vazogona kutengesera chinhu chako saka yaitenderera ichitendero kamari kaikai asi akaitendera zvokuti mari iyo inowanika pamwe ndezvekumirira kuti pakanzi pauya mavisitors pajeri madhonai moenda munotengesa apo manje munenge makawanda vanhu vauya vashoma pamwe vanhongerwawo chinhu chidiki diki pamwe wafunga kuti handina drink kamari kai wakutora uchitengani kamari kai kaingondichengeta ndiri pai ndiri mujeri ndichingokatenderedza kachita kuti kana ndisisina chakati ndotenga kana ndisisinawo chakati handisisinawo tenesi ndiri munhu anga akuzvitengerawo tenesi yekupfeka ndega ndakuzvitiwa handina taiti ndozvitengerawo taiti yekuita sei yekupfeka ndega saka apa kuti ndichiwana kuti ndapanze panapa
ndiwane mari yekunhingirikina ndiri munhu ari kutochengetwawo ari kutopowo sadza nditori mwana panapa. Saka zvinhu zvacho zvakaita sei zvakaoma. Ndosaka ndauya kuti tione kuti mungabatsirike sei. Tinoziva kuti kune ruzhinji rweZimbabwe vakakomborerwa vakanzwa nyaya yenyu sekunzwa kwavari kuita vanotambanudza ruoko. Saka tingati zvinodiwa pakugadzira mabhegi nekugadzira makey holders ndezvipi kuitira kuti mumwe munhu ari kuona chirongwa chine chabva ati kana kuti ndinazvo kana kuti regai nditenge ndinosiya kushamba kana kuti regai nditenge ndikupei mimi ndimunogara muchienda ikoko munotisvitsira kwagono kuna Coletta. Alright, kana ari makey holder pano tinoshandisa twine yekuraurisa twine. Panodiwa twine. Pane anonzi wooden beads, koya maring case, masmall nemabig. Kobva kwauya anonzi mapearls, mabeads, mapearls. Kogoya anonzi diamonds beads, anenge aripo ipapo. Izvozvo ndezvepama-key holder, zvogadzisa ma-key holder. Kozoya pakugadzira mabhegi pane shinda inonzi macram. Saka shinda iyoyo padiwa shinda, lining nemazipi, netsono dzacho neshinda zvandinoshandisa pakuzoti ndichida kusona lining nekusona mazipi andoshandisa. Koya pamaslopes, maslopes ndotanga ndatotenga maslopes ndobva ndazotsvaga glue nejira nokuti maslopes aya ndinozvinge ndichakota nejira. Ndobva ndaisa zvimaflowers zvokuti pamwe ndatengopata rangu rikuita 75 cents ini kana ndazorikota ndoritengesawo ne$3. Saka kureva kuti ne ndine kaprofit wokangu kanenge ndinako papi kanenge ndinako ipapo. Saka zvese izvo ndozvigona. Saka shwiro yacho ndeyekuti mari handina. Handiti. Kufunga kwenyu nemaonero amurikuzviita tingati mari yamungati panogona kuita zvinhu zviviri. Mumwe anogona kuti ndoda kuvapa iri mari vonohodha vega. Mumwe anogona kuti ndoda kuvatengera ndoita sei ndovapa. Ngatiti munhu ati pari kudiwa mari yamungati kuti ndinyatsoti ndatanga ndikazozvitengesa ndiwane kaprofit ndingatange nemari yakaita sei, ingave mari zvichida kana mine idea yemaprizes. Maprize ndinayo nokuti shinda 1 inenge iri muchipaketi inoita $12. Ndogona kutiwo ndakazoruka bhegi 1 iroro kana riri hombe ndogona kuruka masaizi akasiyana-siyana. Bhegi hombe ndogona kuzoritengesawo ndatora ne$12 shinda ndogona kutengesawo $30 ndariruka. Saka ndiri kuti kuri kumabhegi kana ndakawana start ndomboti yekuti ndotenga malining angu zvese neshinda zvese netsono chichi nemazipi ndakaona kana semunhu ari kutanga ndomboti kana ndakawana kana $80 yekutenga ndezvemabhegi. Koya zvemakey holder kana ndakatanga kana ne$40 ndinogona kusumuka nekukurumidza. Koya kumaslopes, kumaslopes kana ndikawana 30 foot ndowana kunyatsotanga zvinhu izvi nokuti kana pekutogara handina. Sabhuka akati kana uchingowana zvekuti unovakisa ndinokupa pokuita sei pekugara, stand ndinokupa stand iriko, asi pekuti ndiwane pokutangira handina. Saka matotaura nyaya inofadza makanotaridzwa here kuti Coletta ndo stand yako? Mastand ariko munhu anopa mastands ihanzvadzi yangu ndiye Sabhuku ndakapotaura naye. Saka vakangoti kana wakati nhasi uya ndinokupa mastands akawandisa. Asi chekuti ndinoti nyangwe ndakaipiwa handina pokuningira. Apa ndiri mukadzi mukuru ndosvika kupi ndichiraidza sauti nemumwe mukadzi unenge uchidawo pako pokuti ndiri kubudawo mukamba kangu ndichiita sei
ndichibiko ndobvawo kumba kwangu chitirega ndimbononoma inini nhasi da kudya nederere ndini nhasi da kudya nematemba ndini nimukadya neliver zvino nhasi kuno kumakangogara mailavhu vakangoti nhasi kudya nederere kana vakatoti nhasi apabikwe apa kuti ndigona kuti bikai pamumba matanga kupopotedzana ndakabva kujeri nhasi da kudzokera kujeri handi muri kuona pamwe apa mafanenzara yavo varingotenderera nokuti pamba pavo handina kana pakutotangira kana gumbezera kuti ndifuge zvinhu zvese ndakazvona zvakaita sei kana hembe handitorina ndikutongopfekawo hembe hembe dzandakatongoigirwa ndichibva kujeri ndichinzi ndichinje nokuti mazuva ekupedzisira ndazokuudzai hama dzakazinge dzakuitawo sei dzakuzouya nokuti kana musi wandakatobuda aiwa ndakatonzi korera ndarege kubuda tiri kuyozomuita sei kuzomutora ndakatonzi aubude kana svika hama dzako dzaita sei dzauye ndo hembe dzandikatosvikawo ndakaona ndazosvika ndichienda kupolisi ndikati kuti ndiende kumba kuvanhu ndakuziva mutemo ndisina tsamba yekupolisi kuti ndinotora zvinhu zvangu ndikasvikona kusina kana chino kana 1 ndaita project yenguruve nandine nguruve matoki mbudzi marata anga ari paye ndada kuvakisa dining nokuti pamba ne2 rooms handina kana chinhu chandakaona kana 1 zvinhu zvese zvakaparara ndiri kutoshupika mweya chete uri ngofema asi mweya wacho hauna zororo mweya hauna zororo ndatonzwa uchiti maita project yenguruve kurava kuti even zvemabhegi zvakasasumuka munotone chimwe chipo chaminacho nguruve idzodzo zvokutoti ndakatonzi ndawana vanhu vanondibatsira hanzvadzi yangu iyo ine nguruve inogona kunditengesero mukono nemukadzi ndobva ndatotanga kuita zvenguruve nokuti ndiri munhu ari kutonzi ukatongona pokuvakira ukaona zvokuvakisa stand izvozvi izvi dai ndinazvo kutongoenda kuti ndauya mwoyo hande mondiratidza vandosumuka chinondirakidza stand handisi kutengeserwa asi ndiri kunopiwa mahara handiti muri mujeri makazowana mukana wekusangana nehama dzenyu ndofunga vakave nemukana wokutaurirai kuti sei vakanga vasingakushanyirei pavakauya pai muchisangana nehama dzenyu muri muusungwa vakakuti zvikonzero zvaita kuti Koleta hongu uri hama yedu indo zvangu kuti vakanditaurira ndakunzwa kuti zvavakanditaurira nezvavakakutaurirai mimi zvakafanana vaingoti zvaingotirwadza kuti seiwo uri mukati uya akapara mhosva ari panze zvinhu zvaingotidzimba kuti seiwo wazoiswa mukati ndo matauro vakaita vakati utiregerere nokuti takatokutadzira nokuti hatina kuya uzokuona tiringokumbira kuti utiite sei utiregerere ndakati ndakakuregerere kare handiti inini ndo chimwe chechikonzero chavakataura zvazvo asi inini vainditiwo zvakare vaikupai mhosva sekutaura kwanga kaita Charity kukoti kuti tete vaitoziva saka ndo pavaiti shuwa here Koleta tiri kuti ari kuchengeta mwana asi ari kuitisa chi ndo zvimwe zvakanga zvakaita se zvakavagumbura izvo zvokuti no kuhama yedu ingaitise ingatidaro handiti aiwa pamakauya hama dzenyu dzichitaurawo kuti isusu tiregerere makanzwa sei ipapo madzokera manje kujeri kumauza kuti at least ndatombowana mukana wokusangana nehama dzangu ndakanzwa kusununguka zvinhu zvakangondisunungukira kuti semunhu ndakanga pandakaya kuno ndakanga ndasaurwa ne44 days nokuti ndainguve nekushushikana kwokuti saka ndakabuda ivo vasiri kuuya saka chii chichazoenda nechimwe ende ndinonanga kupi uyezve ndichaita sei saka ndakarara ndiriko ndaingofunga kuti saka ndakabuda ndichaita sei ndakabuda munomu ndongoenda ndichingoenda ndikati ndinongoenda hamhino kwandichazenge ndichiita sei ndichinogumira saka pandakazoya kunoku ndichidzokera usenjadzi vachinoudzwa feedback kunzi aya kutafamba zvakanaka hama dzake dziri kumuda vachizondideedzawo kati aiwa sununguka takanzonzi uri kwakafarirwa hama dzako dziri kukufarira vanga vatoti kana dai mauya nai muchimusiya tachingomuita sei tichimugamuchira saka zvinhu zvakangoitawo kuti mwoyo wangu uite sei usununguke nanhasi aiwa vari ngondigamuchira zvakaita sei zvakanaka murume pamakanga muri mujeri pese apa
akanga yari panze makanzwa kuti akarora vakadzi vaviri mukanzwa ari kuita mari sekutaura kwamaita zvinhu zvaikurwadzai uye zvakare pfuma yenyu yamanga akasiyawo panguva iyoyo yakabva yaita se yakaparara makazonzwa kuti asungwa handidi kukunyeberai takanga takarara namaini neumba ndakatonga taguma mara nokuti patakafonerwa nemumwe mupurisa wangu uri mapasti 10 handizvi manheru ndakatora foni ndakafonera vanhu vakawanda ndikafonera ambuye wekuchikurubhi veriaba ndikayana ndikati tsotso yazobatwa plus atongwa hanzi 20 years ndakafara nanhasi ndine mufaro amukwanise zvinhu kuona andaona bhozi pese patanga tichitaura kapo nyaya yanga isati yangopinda asi patangoiti chiso chenyu nemisodzi yakaida kubuda kandaona ichidzokera ndine mufaro zvokuti handitika ndine mufaro wakawandisa izvozvi ndogona kutonzi amehu imbouyai kumba ndoza kuti sanda kufamba ndega pamwe munhu wewe hama dzake dzinondiponda nekusungwa kwaakaita ndine mufaro wakawandisa regai ine ndingoti regai ambonorifila jeri ini ndakagara hangu makore mashomana noti Mwari akandiwanira nyasha koiye akaya handiye aifara achidya mari achita sei achitowana mukana wokuroora ini ndiri kujeri achiti uya hana basa ezvino zvaakumbonogarawo ake akati wande kana jeri rakazomubvisira ini ndakuzoti jeri rinobvisira ndezvino akabvisirwa 130 akarosara ruma14 uko anombokaura anobudawo imomo anyatsoita munhu chaiye handiri kufara ini handiri kutenda kana vaponya ati ndiri kuvatenda zvisingaite nokuti mapurisa ekuno kwanga asingaite basa asaponya ati vakatumira ndabva kuno kwakatumwa ve-another chance vakati tatumwa naponya ati vatauda madetails ekunogara fogeti tinofamba sei chichi ndakatsanangura ndichibuda ndichinzonzi asungwa ndakafara mufaro chamheno kuti unozara imba here wakawandisa ini nguva ndakagara ndikuona iri shoma yakakura panguva ndaiti yakakura asi pane yakandizvi ai nokuti akatambisira ngirekeni mapurisa anguva achivatiza achiita sei nokuti anga asina mhosva asina kutiza kana kuti dakauya ega kuti aiwa ndauya zvino aizvona unga akachenjera zvino apa akumbokaura ndinda kutombogarawo ndikatogarawo pamvurisa magara aita ini asingambowanawo mukana wokuti dai izvo ndakagarawo izvo dai ndikapfeka chinifomu chaiche chepingi chii nejuzi pamwe rakabvaruka ukatadza kutozviti uzvitengerera kanaka kana kuti unifomu yako yakanaka ukatadza kuzvitengera ujira kuti zvisonesere unifomu yakanaka hautopfeki saka rega yambonozvoonawo hama dzake dzimbofambawo dzichiningirikini dzichiendawo ikoko mambotika makamuregerera saka muchamuita unomuona handongoenda wana mari aiwa asi hama dzangu dzakati vakanzwa kuti akuchikurubhi vakati vanondifonera tozobatana toenda tunomuona vakati iwe nyange usingadi uchatiperekedza isu toda unomuona hazvinei kuti iye haana kuya uzokuona asi isu toda kunomuita sei toda unomuona saka ane vhiziti mai manje achaendera ane vhiziti mai manje chanomuona vese vada unomutengera maputi mandiwo chikafu chekujeri vanyatsomupa kuti vanyatsomupa nesipo anyatsogeza zvawaitadza kuitira hama yedu sipo isingadhure sona chainoita 50 cents kuroora zvinhu kusvika pakuparara vanobhohwa dai akadzosera dai akatounza kuhama nyaya achiti zvinhu zvemwana wenyu zvakamboitika sisi wangu wakauya kuchikurubhi ndakati ende munotora zvinhu zvangu honai inini chabuda 2027 pandozobuda ka zvinenge zvaita sei zvasakara zvinani makatora henyu mogovana panichazobudawo mujera nditi munozongondipowo zvokuti ndiwane kunhingira vakaenda vakanonyimwa naye hanzi zvikanzi nemukadzi wangu hatina kurambana mukadzi wausingaoni saka apa ndazobuda ndaenda ndona zvinhu zvacho hakuna zvimwe zvakatongana zvapara takatongo hanzvadzi yangu iyoyi yamakayantaura nayo yakati zvamune maona ingoenda munotora zvinhu zvacho zvese moya mozvipisira kuno tikatoya nazvo ndikazvipisira apa nokuti zvasaiti kana ndikanzi ndakabva kujeri aiwa zvasingaiti handiti
Timbodzokera kujeri vanzvadzi muri ikoko makanga muine shamwari dzenyu. Mune shamwari yamakasiya ikoko? Ndinadzo 2. Vane mhosva dzechiva? Mumwe wacho ane assist rep. Futi? Mumwe wacho ane mhosva yefraud. Handiti. Handei panewe assist repo. Yake nenyu zvakafanana kana kuti iye akapara mhosva? Achitaura maakutaura seshamwari ka? Iye sematauriro ake. Kana ariwo matauriro akewo anga pasina mhosva. Anga pasina nokuti ari kuti iye nyaya yakaitika ndeyekuti baba mukuru vanga vakagara pacheya. Amaini ndobva vauya ndobva vasviomira kumashure kwababa mukuru. Mwana mukomana ndobva ati baba regai ndikutorei chi picture pafoni. Saka ndobva vatorwa picture amainini vakabata chi mapendekete baba mukuru vakagara pacheya. Saka mwana uya azoenda anzi aenda kumba kwaatete vacho hanzvadzi yababa wake. Vanhu ndobva vakutoona chi mapicture aya. Hanzi zvanzi ko uyu ndiani zvakanzi ndamainini mwana wanzvadzi yamama. Saka hanzi ndobva zvanzi tisendero chi pikiri. Saka pikiri rasendwa hanzi paranga rangu sendwa richinzi izvo ngerekeni sekuru vane mukadzi munyowani. Sekuru vane mukadzi munyowani richingotenderera. Hanzi saka vakazongosvikira vakanzi zvanzi izvo wakaroora mwana ane 12 years. Ndokuti aiwa ini handina kuita sei handina kuroora ndamainini vakatouya plus vainzi vaitorwara nenjere. So hanzi amainini vakatongouya vanorwara nenjere. Hanzi ndobva zvanzi kana ndobva vati vakavharirwa pekutanga bva vabuda nebhel. Ndobva vazodzoserwa mukati. Ndobva vatongopiwa mutongo. Akapiwa mangani? Akapiwa 10. Akapiwa 10 years. Saka aonere kuti koleta dzimwe dzenguva urombo hunoita kuti tiende kujeri. Zvichida kwanga uine gweta kana kuti shamwari yako yanga ine gweta raigona kumumiririra? Izvozvo ini ndakazviona nokuti inini ndiri kukoti kubhindura. Pane mukomana akatanga kutongwa pamberi pangu. Achonzi akanga achidana nemusikana ari form 2. Ndobva hanzi akarara naye. Ndakatoona achipiwa community service. Inini manje nefungidziro yangu kuti nandauripa inini ndiri kutenda kumba. Inini aive ndinetarisira kuti inini kumba ndiri kuenda. Ini ndizonopinda na 2 ndikunopiwa 13 years. Uyanga neloya. Sapamwe dai ndine loyo pamwe dai ndandiri panze. Asi ngoti wose munhu unenge utongoriwo tsuro yemubhuku inowanda nepeji. Unotongovharirwa. Uyezve vazhinji vari kujeri. Vasina mari vari mujeri, vane mari vari panze. Ndozviripo. Saka panhamba dzatingashandise ndidzo here dzagara dziripo idzi kana kuti tinenge shandisa dzesister yako dzamai love kupa kune vanhu varida kubatsira koleta kuti atange upenyu hwake hunyowani? Kushandisa idzodzi dzamai love idzi. Handina chandinacho handambone foni kana chintori tsuro pamwe chatosiya yenyu. Zvakana tsuro dzasangana. Saditika. Haya tinotenda vanzvadzi. Chikuru chaita kuti tiuye kuzokurukura nemi tichinzwa nyaya yenyu ndeyekuti muwane pekutangira. Mucheme kumhuri yeZimbabwe sekuchema kwamaita kuti stand yakakumirirai asi pekutangira hapana. Mabasa emaoko munagona asi pekutangira hapana. Uyewo vachitarisa vanenge vanzwa nenyaya yacho vachiweya kuti zvechokwadi here koleta vakapara mhosva yawandahana. But zvisinei ngatimboti makapara mhosva sekuwanikwa kwamakaitwa muine mhosva. Handi munhu akaenda kujeri anoitwa rehabilitated. Mave born again. Handiti maakutanga upenyu hunyowani. Handiti uyewo zvakare sekutaura kwavanoita vakuru vemajeri vanoti munhu kana achinge aenda kujeri aenda kunoitwa rehabilitated mugamuchirei kucommunity. Saka tikukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vakugamuchirei, vafone panhamba yamai love vane mibvunzo yavada kubvunza inoenderana nemabasa amuri kuda. Nyaya vainzwa kudhara. Hatidi vanofona vachiti saka ndivasaseta sei? Ndobva azodi aiwa vatozvinzwa kudhara. Nyaya haichinji. Handiti mazviona makapomerwa mhosva yekuti makabatsira murume wenyu kubata mwana chibharo. Takuda mhuri yeZimbabwe ikubatsirei, ingave nemari, ingave nematerial yekutanga maproject yenyu kana
material yekutanga kuvaka imba yenyu 1 room yamunoita sei yamunogara ini zvinguva yekutorimaka muchitorima bora wenyu handizi handitorina kana fertilizer yacho kana mbeu yekutoti ndinoita sei ndakatongogara senge magara kujeri kwakatori nani maitomboruka kujeri ndaitomboruka kunoku manje hakuna nokuti kujeri kwaigona kutoya zvinhu zvida kurukwa zvejeri nokuti zvakanga zvakuitika ndezvekuti vanhu vakanga vakuziva kuti kujeri kuno vanhu vanoruka vanga vakuuya neshinda vauya neshinda yei yosvika yakutanga yasvika kuna officer in charge aiwa vobva vatotishedza vasikana pane zvinhu mabhegi ari kudiwa mangwana itoruka ichi mabhegi apa vachajana isusu kungoshanda handiri kungoshanda tobva tatovaruka chopu mabhegi ari kudiwa tobva tatoaendesa zvobva zvoita sei kushandira jeri uri musungwa ndizvozvo ningwa toshandira jeri asi ngoti taingofarira kuti ini ndoda kuwana ruzivo ndizvozvo kuitira kuti kana chinge ndaenda panze ende chinoita chinoita zvinhu zvangu handiti saka zvokuti mukabatana nejeri nambuya officer in charge vanogona zvakare kutokuudzai kuti vanhu vanohodha mabhegi vada mabhegi ndaya kana maona maitiro enyu maruka makuti kana kuti zvauya moda kuti ambuya ndakuruka mabhegi mabhaya aya ndinogona kuawana here haiwa yezvinozvi kuti ndibatane nejeri handiti haiwa jeri neutsotsi ini ndoita zvinhu zvangu ndiri panze ndogona kutopawo vanhu kana vari kuSouth Africa uko vachinditengesera kana muno machemomo seipapapa pane makeyholder ndakauya nawo pandakauya neanother chance izvo ndiri kunetswa tikuda makeyholder tikuda makeyholder ino zvimvura yakunaya mari inenge yakutoitika nechiti $2 inenge chiona kunge mari shomanana saka ndakadzika nekumashops ndikaenda kwachakonda zvinhu zve ndichitengesa handiri nechizvitira mari yangu ndichizvifambira ndega ko ndakatsotswa vanendiwa kujerika ina handikwanisi kusungisa munhu nekuti jeri rinorwadza kana ndikatadzirwa handikwanisi kusungisa munhu handiti ngatiti pane munhu ari kuona vanhadzi ndinombosangana nemikana yakaita saiyoyo obati vanhadzi koleta ini ndine musha wandinawo uri kwakati apagare munhu makasununguka here kunogara pamusha pangu muchipachengeta muchiita zvamunoda pamusha ipapo muchiita sepenyu zvichida muwane pekutangira kungotaura hatisi kuti ndo zviri pasi kuti ngatiti mukana iyoyo wavepo ini ndandada kuita zvepangu nokuti pemunhu handiti panogona kuuya pakabiwa pabiwa ndakuswera ndiri kumapurisa ini ndikuda panonzi pangu inini pemunhu chaipo handiti handichapada ndiri kuda pangu ndosvika kupi nguva iri kuita sei iri kupera ndatochembera izvozvizvi zvokuti ndirambe chinzi noye nchigara pamba pangu ndiri kudawo pangu ndakagara pamba pangu nchiita zvinhu zvangu ndiri pamba pani ndiri pamba pangu pemunhu panobiwa handiti ubva manzi futi ava apa 5 years hazisati dzakwana akasendekedzwa yeye ubva anodzorera anowedzerwa mubva mati ekubiwa acho ubva anoiswa futi ipapo takakubvisira 5 ubva anzi 10 mupedzera makusangana natsotsi uyu handimukuzviwana izvo hazviswiri hazviswiri ini ndikushuvira kuti kune anoda kundibatsirawo kuti ndiwane pekugara ndiwane zvinhu zvokuti nditange maprojects angu andinawo aya ndozvishuviro yemwoyo wangu handitika aiwa zvinoita patatanga program ndaona pachiuya mapapizi akawanda bva matoti aiyo ndo papi yangu inonzi godo pane vane godo neni pane vane godo neni vanhu vamwe vakanga vasina tarisiro yokuti ndichange ndichiita sei ndichibuda noti pakafamba mbiri yakati wandei pamwe pacho ndakasvika kunoku ndauya vanhu vaiti vakayozondimoresa vainditarisa mumaziso vatobuda mujera vaiyonitarisa mumaziso saka ine kusaziva kuti ko vanhu vari kunditarisa mumaziso chii kwanga kwakauya mbiri yakafamba mbiri hanzi kuti abofu achaona saka ndakazoudza unomwe zvanzi iwe vanhu vari kutarisa maziso hanzi izvo uri bofu ndakati iwaya maziso aya ndakabata ndakavhuravhura ndikati maziso iwaya bvakwaya imwe azvanzi kwakaya futi imwe zvikanzi kuri takawedzerwa makore akarova mugadhijeri ndakati inini ndikarova mugadhijeri kupi ingapa tikatoya neanother chance zvikanzi kuti tanoteerera anotumika anoita sei ko dai ndakanzi ndakarova mugadhijeri dai zvisina kuningirikina zvisina kutaurwa plus ndaizobuda here papapa nasingabudi saka ivo vaitaura mashoko ega vane godo nani neni
vane godo nene asi manje panze ndakatoita sei ndakatobuda godo ravo rinovauraya godo ravo rinovauraya aiwa muri kutinzwira muri yezimbabwe tashanyira vahanzvadzi takambovashanyira vari muchikurumbi tikakurukura navo nhasi tavatira zvakare vabuda takurukura navo manzwa matangiro akaita nyaya manzwa pavari nechishuviro chavari kuda mukati meupenyu hwavo vari kuda kuvabatsira vafonere panhamba dzemunin'ina wavo dziri kubuda pazasi apo muvabatsire tinokuzivai munobatsira hatinoda kupa maexamples ekwamakabatsira nako asi semhuri yezimbabwe vanoona maprograms atinoita tinotoziva kuti munobatsira ezvinezvi regai timbotaura nemunin'ina wacho wamunenge muchifonera watiri kuti amai love takambotaura navo regai nhasi timbotaura navo tinzwe kuti munin'ina wavo kana kuti sisi vavo mukoma wavo vakavagamuchira sei uye vari kugara sei uye shuviro yavari kuda kuti upenyu hwemukoma wavo huite yakamira sei pachipamwe handiitika takambouya takataura tadzoka zvakare ndimo kuti tizoti asisi vakaita sei vakabuda musi wa6 kuti makorokoto regai tiuye kuzoita se kuzotaura navo vachiuya sisi ndozoti kanga kichi2 da kudzokera pavakauya vari mukati mejeri mama tombeta unovaonera kuti taka kutovaona paipai mama mbeta unovaona handitika aiwa tinotenda vachizouya vachitaura nemhuri vakagamuchirwa sei vahanzvadzi Coletta vakagamuchirwa zvakanaka chose zvekuti takatombotanga tisati taziva kuti varimo vakavigwa tichitombonge tichingobvunzwa kuti tomboti Coletta abuda mujeri vari mumota zvavo munomugamuchira sei mumwe nemumwe achitaura pfungwa dzake mumwe nemumwe achitaura pfungwa dzake pavanhu vese vakataura mumwe nemumwe aingoshuvira kuti chero vakauya nhasi tinovagamuchira semhuri hatina kuvarasa takatozokuta topedza kutotaura ndopa vakatozobuditswa unova mufaro wakazongoita kumunhu wese tisingatarisiri hamuna kufungira kuti vatoya zvachese takambofunga nezvazvo but takazorangarira kuti kune chirongwa chinozoitika chiya takazozvirangarira tatovaona asi pavakauya vachitaura takanga tisina kuzvifunga takatomborohwa nehana tichinzi veukamanzi uyai takati sezvo munhu anombogara achimbobatikana nenyama pamwe pane zvaitika ko tiri kudenzerweiko mukati munhu akamborwara futi tikaita mudemi mari yemapirizi saka takatomborohwa nehana takati pamwe pane kurwara kwaitika pamwe ane hurukurodza vada kuita nesu saka takazongofara panguva iyoyo takagamuchirawo kuti takavamirira musi wacho nharaunda iri kwagamuchira sei nharaunda tisingazozivawo mukati memwoyo yevamwe asi tichiona vanhu vese vari kufara avo vanhu vari kufara tisingazoziva kuti kufara kuri mukatikati here chete asi vari kugamuchirwa pakauya shoko rekuti vari kubuda ndima akafonerwa ndakafonerwa makanzwa sei ndakafara chero pandaiteserwa mameseji uri musi wa5 ndichinzi ndinofanira kusvika before 8 ndaitongonzwa kuti ndaitofara zvokuti kuti chero pandakatongosvika Mwari rekuma7 ndichitongoramba machiserwa mameseji unzi makopi Coletta anenge atogeza kudhara aritoramba chikafu chepanapa saka taitongoti ndo ndakasvika past 7 mutauni tichitongoti takatozongomirira mutauni kuti tibatane nevamwe vangu vari muHarare ndo vakatononoka inini ndakatotanga kusvika tichizoenda ikoko zvokuti munhu aitofara zvokuti vamwe tanga takatovaviga mumota akatozokushamisika kugedhi rokubuda chitoti vanhu vakatowanda kugedhi kudai tatakatowanda takatozongorara tichitofara tatokuwadzana kubhawa chako takutoti ngatimbodha takafara handiti aiwa zvinotendwa pakazoya meseji yekuti murume kana kuti aive murume wasisi venyu asungwa zvakasvika sei kwamuri meseji iyo meseji payakasvika sisi Coletta vanga vachiri kuprison ndakatofonerwa ndichinzi forgeti tamubata zvinhu zvokuti ndakatomboti pamwe munhu semunhu andisiri kuziva munhu ada kutamba nani ada kutamba neni asi ndakatozofona akutondiudza zita remupurisa weye akati tamubata nguva dzakati ndakangoti munhu anofanira kudhisevha zvaakapara saka takabva tazogara vakunditi mwana tingamuwane sei ndikati mwana kubvira 2020 handina information yekune mwana asi ndingagone kukubatsirei kune munhu akatora mwana mumaoko mangu achienda naye ndo kunogona kuzotanga kutsvagwa ikoko kuti akazofamba akazoenda nekupi ndakavapa nhamba ndandakadzichengeta
vakazotsvaka tsvakurudzo dzavo vakadziwana kusvika vazondiudza kwanga kune mwana vakati tapedza naye asi mimi hamukwanisi kuti mutaure naye nekuti hatisi kuda kuzokanganisirwa umbo nemwana. Ndakati zvese ndofunga takagara musi wa6 ndakanzi ndiri kudiwa koti handakwanisa kuenda ndakavati zvinhu zvacho zviri kutipesanei nekuti ndiri kunotora sese kuchikorobhi ndobva ndatoenda ini kuchikorobhi musi wa6 mwana anzi akaenda vakataurirana nemwana zvavakataurirana handizvizivi nekuti ndakanga ndisiko. Ini ndakazonzi ndakuchidiwa musi wa13 ndakazoendowa musi wa13 September ndakazoendowo 13 September takava nehurukuro nabamukuru vangu woyo forget vachitaurodza vaitaurawo ndichitaurodza ndaitaurawo ivo baba mukuru vangu vaiti mainini munoziziva kuti nakoleta takanga tisingawirirani. Ndikati muna musi wamakambouya nemakomplain api iwayo kumba kwangu imi ndimukatozivisa dare munomu kuti maimbonetsanei nakoleta nekuti hamuna musi wamakambonditaurira zvikanzi koleta vana vangu chaivo nasingavade ndakazenga zvinhu zvacho zvaitadza kunatsobatika. Nakoleta takanga tatorambana kudhara tarambana nakoleta kudhara ndakazoshamisika nyaya yakuya ichidaro ndakati vakarambana vachigiramba pamwe chete ndakati kana makuti maamuchirambana maakuda kuti nditaure zvakawanda muno mudare zvandasingatenderwi kuti nditaure ndabva ndanzi ndinotenderwa kuti nditaure. Ndakati kana muchiti mamakarambana nakoleta koleta akasungirwa kupi ndochinhu chekutanga zvikanzi handizive nekuti ndakanga ndisipo. Ndakati right mapurisa akasunga koleta akatsvakurudzwa vanoziva kuti koleta vakamuwanira kumba kwenyu. 2 mudziyo yakoleta izvozvi kutaura kuno iripi itori kumba kwenyu izvozvi kuratidza kuti koleta mamusina kurambana nani naye. Zvikanzi saka imimi munova here nechokwadi chekuti zvinhu izvi ndakazviita. Ndakabva ndati zvikanzi chokwadi chenyu kana muchiti zvinhu izvi ndakazviita chiri pakuti kudii. Ndakati koleta ari kutopikira nyaya iyoyo ndochinhu chekutanga. 2 mapepa ekwachiremba anotaura izvozvo. 3 kutiza kwamaita ndoumbowa ndinongoti ndochokwadi. 4 mwana akataura ndosaka ndichiti zvinogona kunge zvakaitika nokuti ndo zvinobatika zvandinoziva. Saka iye akambonge atombobvunzwa zvakanzi tobatanidza zvakambotaurwa paine mwana neizvi here kuti tiite zvimwe chete kana kuti toita izvi pazvo. Akati zvibatanidzei ndopakanga kunzi tozvibatanidza sei zvinhu zvako zviri kuita kupesana zvakambotaurwa pane mwana nepanapa zviri kupesana. Saka vaive nekukakavadzana kwavaita kuzosvika anzi kutotamisira dare nguva zvinhu zvako hazisi kubatana. Ini ndobva ndatonzi nguva yapi nokuti mwana akanga akutochema nokuti mwana nasina ndakatopinda nemwana mukoti ndakabva ndanzi ndine nguva diki sezvo naye nisina munhu kusiyira mwana. Saka nguva yangu maminutes angu paakangokwana ndakabva ndatonzi chitongobuda ndobva ndatobuda. Saka pakazodzokerwa kukoti hatina kuzoziva chakaitika chii. Saka nokuda kuziva kuti ndazombonzonzi ida kudzokera kukoti ndaishaya kuti ndochibvunzani pane mupurisa akanga achimboita nyaya ndo ndakazowesera meseji nchiti kona uya baba mukuru vangu yakazofamba sei ndopaakazondisira meseji yekuti yakapinda mukoti nezuro akasendenzwa so zvekutoti mangwana acho yakatozongoswera muno muta kutoinzwa ichitobva nekuvhileji kwavo tobva taziva kuti chaive chokwadi. Okurati hama dzake dzakaenza pakanziwo 20 years dzakanga dzirimo dzichiteerera vakabva vauya vachizivisawo vamwe kuvhileji nyaya yatotanga kutita sei kutofamba vari kuvhileji kuyobva vakutotifonerawo kunoku isi takanga tatove nazvo kudhara. Saka takazongogamuchira kuti munhu anofanira kumboziva zvazviri nekuti nyaya iyi aiiziva. Saka anofanira kumbogamuchirawo seizvozvo. Saka ivo kama wake vari kuti chii? Hatina connection pari zvinozvi tinganyepi nechiitiko chakatozoitika ichochi chakatozoita kuti kama watodimbuka. Saka taitanga wakachinjana zvatodimbuka. Ndofunga kana kuri kungoonana kungori muri sei asi kuti titi tichabvunza kuti zviri kufamba sei uye zviri papi vanogona kuti saka muda kuzvibvunza kuti zvedii hatikwanisi kuzvibvunza vanongati iziko zvenyu taimbobvunza saka isi hatibvunze tinongoita futi zvokunzwawo semunzwiro wavaita. Saka kudaro redzimhosva aiti nekusawirirana kwavaita koleta akanga abika nyaya naCharity kuti vasungise munhu ndokutaura kwaita zvakanzi. Saka iwo kana uchiti koleta akanga abika nyaya kosei koleta wobika nyaya iye obva asungwa iye ari abika nyaya ipi hausi kuona here kuti nyaya yako iwewe haisi kuita sei haisi kufamba zvakanaka. Dai yange ichinzi nyaya yakabikwa
Koleta achisungisa iwewe iye Koleta ari kunze taigona kuti Koleta abika nyaya mumwe akaenda mukati saka iye anozvibikira nyaya futi saka yakatadza kunasoonekwa semamiriro azviri chazvizvezvo tisingazoziva kuti nemwana vakakurukura kusvika papi musi wavakasangana nemwana ndakanganisiku. Shuviro yenyu kuna sisi wenyu wamuri kugara nawo wamakatambira ndeyekuti vaite sei mukati meupenyu hwavo? Kuna sisi vangu tirongoshira kuti semunhu achiri kunzwa anofanira kuzviitira zvinhu zvinobatika zvokunazoziva kuti inini handikumbiri sipo kana kuti ndinobatsirwa kana ndapererwa asi ndine zvakati nezvakati zvandinoita. Semunhu akati ndinoita mabasa emaoko inini mari chete yekutiwo zvakawandiwandirawo ndaigona kumubatsira kuti imbobatane apa asi handina segore ratakamira rakangooma saka akawana chinomubatsira akazvirukira zvaanotaura akazvigadzirira zvaanogadzira achizovanira kamari kake anogona kutiudzawo kuti ndaunganidzawo aka isusu togona kumutiwo tokubatsira neaka sekutaura kwaanoita kuti anoda kana musha tunogona kuti kunze kwachena tunomubatsira kana kuti mabricks tunokanya tamubatsira neizvi mumamisha medu munogona kuwanika mumwe munhu anoti inini ndiri bhiridha ndogona kumubatsirawo kumuvakira kamudhuri kacho asi pawana zvinhu zvokuvakisa anovakawo musha wake wanoitawo zvaanoda pamwe mumwe musi anoda unonoka kupinda mumba inini handizvifarire saka anofanira kusununguka ari pamba pake munhuwo futi ane mhuri dzake ane vazukuru vari kusaidi pamwe izvozvo ane chishuwiro chekuti dai ndatoroka muzukuru kangu ndagara nako asi pamwe izvozvo anomanikidzika kuti ko ndakamutora ndiri pamba pemunin'ina pamwe ndaita overload ane zvishuwiro zvake saka hatifanire kunge tichimusungira nekuti haasisiri mwana mudiki. Aiwa, tinotenda. Taurai namba dzenyu nezita rinobuda kuti vanhu vanenge vachida kuzofona vabva vaziva kuti munhu watiri kufonera nenhamba idzi ndizvozvo. Alright, nhamba dzandinoshandisa dzinova nhamba dzemurume wangu wandigere naye 0774 727 567 zichiburitsa zita Albert Sango. Andiriya. Aiwa, tinotenda amainini tinotendai nekugamuchira sisi wenyu nekuvapa another chance. Tinotenda. Andiriya. Tinotenda. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ane chekupfeka vanzvadzi vari kuda ane gumbezi richida raakambotenga akafuga kamwe chete akaona kuti arinyatsomitira vanzvadzi vari kurida kana paine anoti aiwa indira kutotenga ari magumbezi manyowani vanzvadzi vari kuzvida kana paine anoti aiwa inini zvekupfeka izvi zvinyowani handitoti vapfeke zvemubhero vanzvadzi varipo ndofunga mangovaona vakagara apo mukavona kuti isaizi ipi asi nhamba dzekufona dziri papo kuti munyazozobvunzawo rimwe rubatsiro rwavanenge vachida sekutaura kwandaita kuti nyaya mainzwa kare chiregei kuramba muchibvunzurudza zvinosaka kujeri kwangu kwakadii zvikazodii hazvichinje zvava kutaurirai ndizvozvo chikumbiro ndicho chaita kuti tiuye kuno kuti vawane rubatsiro tinoziva mhuri yeZimbabwe munobatsira ngatisanganei mune mamwe maprograms kwanhasi tiri kuno kwagono uchakonda kushamba tinoti bye bye.